Tuona paita hope guys zarotwa nemunharota guys hope dzinotyisa pamusoro pamai titi. So hope dzacho dzataurwa zvichinzi. I once had a dream about Mai titi. Pachiratidzwa nguva yekuti vakunobudiswa mujeri. Vachibva vagadzirwa imwe mhosva. Yakazoita kuti vanzi life in jail. Admit not that the devil is a liar. This is hope dzakatarwa na someone guys achitaura pamusoro pamai titi. Vanhu ndokudairo vachitaura vachiti. Let's pray kwaita chiprofita uko. Gatina madireketi madha vedu we. I always say, ngatisavarairwei vedu we. Gatina madireketi madha ava guys. Pavari vari panguva yakaoma. Rega aripire matadzo ake, imi mukuda kuti zvigoripwa nani. Shame, it shall be well in Jesus name. Tichamunamatira zvedu. A ingava mhosva yei, inganzi life in jail, kuti auraya munhu here nai vedu we. Muri kuda kunamatira mai titi matambudziko ekumba kwenyu mapedza here vedu we. Focus man. Zvikitsi mukaona nguva namatira emapeaceful elections, kwete kunamatira kamuchacha, itoromba vo zvayo. Mapedza here kunamatira vabereki venyu vedu we. Uyo ari kuti agadzirwa mhosva, mhosva inogadzirwa here kana kuti inoparwa, mukwane imi. Unganzi kugadzirwa mhosva here, uroona dzimwe nyaya dzavo dzakavamirira uko, uda pachena mhani. Vamwe kana mabasa kana musiki wemadomas auna, madimoni anorarama newo hazvinamatira here iwe, kana mhosva yacho iripo, ngaavharirwe life in jail.